Chiza vanhu vese vamire pamberi pedawa vakatarisana nemvura nekunatswa nayo. Imi Mwari makarayira pamutemo wenyu kuti dzokai kwandiri, neni ndichadzokerawo kwamuri. Ava vanhu vese vamire pamberi pangu apa vari kuda kudzokera kwamuri kuti vafambidzane nemi, vafambe nemitemo yenyu, kwete yevanhu kana zvakamiswa nevanhu. Imi Mwari chitambirai basa iri rekuanatsa riri pamberi pedu. Muabvise kutadza kwavo kwose, vati pavanenge vazvinatsa vachibuda mumvura, mweya wenyu unoera uve pamusoro pavo. Munge makufamba navo nekuvachengetedza. Zvese zvinozvikumbira muzita renyu imi Mwari, vaAbhurahama, Isaka naJakobho. Tatanga kuverenga basa ratinaro pano. Chinderei, Mozisi akarayira vanhu vauda kuuya kuna Mwari akati, aiwa muda kuonana naMwari, muda kupiwa mutemo naMwari, aiwa unofanira kuita izvi. Buda 19:14. Mozisi ndokubva aburuka mugomo muya ndokuenda kuvanhu akandovanatsa. Vanhu ndokubva vasukawo hanzu dzavo. Mozisi akati kuna vanhu, garai mutange mazvigadzirira pazuva retatu uye regai kurara navakadzi. Mozisi akauya ndokunatsa vanhu. Vakanatswa sei vanhu iva kuonekwa vachizvishamba pamwe chete nenguo dzavo. Saka nekudaro mese muri pano, chinangwa chatinacho ndechekuti tikunatsei. Tinokunatsai nenzira idzodzo. Ende mapesarema 51:14. Imimi makuzvinatsa muchataura mazwa aya pamberi paMwari. Imi munoda mwoyo wakatendeka. Zadzai dairai pari zviro cha imi muchadaira. Asi muchazondotaura nega zvakare. Zvamuchataura pamberi paMwari. Imi munoda mwoyo wakatendeka. Imi munoda mwoyo wakatendeka. Zadzai mukatikati mumwoyo wangu. Zadzai mukatikati mumwoyo wangu. Nouchenjeri. Nouchenjeri. Shambidzai zvitadzo zvangu. Shambidzai zvitadzo zvangu. Ndisare ndakachena. Ndisare ndakachena. Ndinatsei ndichene. Ndinatsei ndichene. Kukunda mazaya echando. Kukunda mazaya echando. Ndizadzei nerufaro. Ndizadzei nerufaro. Nokushangara. Nokushangara. Kuti mapfupa amakavhuna afare. Mapfupa amakavhuna afare. Fukidzai chiso chenyu. Fukidzai chiso chenyu. Murege kuona zvitadzo zvangu. Murege kuona zvitadzo zvangu. Dzimai zvisakarurama zvangu zvose. Dzimai zvisakarurama zvangu zvose. Ndozvazvo makatadza mese. Ndozvamuri kutaura pamberi paMwari. Yes. Sikai mukati mangu.
Ikai mukati mangu. Mwoyo wakachena. Mwoyo wakachena. Imi Mwari. Imi Mwari. Isai mukati mangu. Isai mukati mangu. Mweya mutsva. Mweya mutsva. Wakasimba. Wakasimba. Musandidzingira kure nemi. Musandidzingira kure nemi. Musanditorera mweya wenyu. Musanditorera mweya wenyu. O anoyera. O anoyera. Ndizodzerei. Ndidzoserei. Rufaro runobva kuruponeso rwenyu. Rufaro runobva kuruponeso rwenyu. Nditsigirei nomwoyo wokuteerera. Nditsigirei nomwoyo wokuteerera. Ipapo ndichadzidzisa vatadzi. Ipapo ndichadzidzisa vatadzi. Nzira dzenyu. Nzira dzenyu. Wakodzokerazve kwamuri. Wakodzokerazve kwamuri. Ndibvisei mhosva yokuuraya. Ndibvisei mhosva yokuuraya. Imi Mwari. Imi Mwari. Mwari woruponeso rwangu. Mwari woruponeso rwangu. Rurimi rwangu ngarupururudze. Rurimi rwangu ngarupururudze. Pamusana pokurarama kwenyu. Pamusana pokurarama kwenyu. Ngazvidaro. Mashoko akadzama amataura pamberi panyaya kusoro-soro.